Ona sekuru. Lone dzamu sekuru. Ndikutokutaurirai mazvinzwa. Nokurikita sekuru ndikutokutaurirai. Nokuremekedzana. Nokurovai ndikutokutaurirai. I'm not happy ndikutokutaurirai. I'm not happy ndikutokutaurirai. I'm not happy. Manzwa. I respect you. I'm not happy mazvinzwa. Ndafunga kuti atikuziva kuti sinzi makashuta. Nyasha haana kushayikwa achipenga. Akashayikwa ari normal. Atobva kumba ega nebhegi rake ega vanhu kutomusiya futi achibuda kumba akatooneka. Haana buda achitiza akaoneka. Ndobva atobuda vachitoenda vanhu vachitogutsikana kuti mukomana ava right. Ini ndasina 1 week ndamuona. He was okay by then. Right. Akasvika kumba kwababa vake sezvavari kupupura akatotenga sauti yavari kupupura kuti akatenga sauti. Kureva kuti akauya ari normal. Akawaridza magumbeza ari normal. Handitika. Right. Shoko rasekuru rinoti mumagumbeza akawaridzwa nemunhu iyeye ari normal. Handitika. Vakazomuka musina munhu ndozvavataura. Pamagumbezi pakazomuka pasina chi? Pasina munhu. Right. Point number 1. But uko kwakawanikwa mabhonzo. Sekuru vati kwakazowanikwa bvudzi rakagerwa. Kwakawanikwa ropa. Handitika. In other words, hazvaigona kuti abude mumba mutitaure zvekurwara kuti akazobuda umwe achipenga. Handika ndava noponda hapana pawanga wakamirira padhoyo kuti achatanga kupenga timumirire tozomugera bvudzi. No. Kureva kuti mumba maakapinda umu kana uko akanogerwa uko akabuda ropa. Handitika akagerwa akabuda ropa akaita roga dzake whatever mabhegi akarongedzwa kuside. Pandine mubvunzo unoti sekuru Nyasha akapinda mumba menyu akavatamo asingapenga akawaridza asingapenga. Handitika. Right. Ende muri kupupura kuti makaona ropa nebvudzi zvinoreva kuti pane zvakaitwa paari. Akabuda nani mumba ava vakaita zvavakaita paari. Handitika. Iye anga akavata mumba menyu. Right. Zvakafamba sei? Mubvunzo iwoyo ndikuda kupindura muzukuru. Ndine urombo nekuti ndandakavata handina kugona kuona kuti akabuda nani. Uyewo inini uyu semuzukuru pane zvakazoitika zvinondigumura futi. Because kana munhu achirwara ngatirapisei munhu. Hatidi kuzoya yafa kana kuzotenga box kana zvimwe zvakadaro. These people have got money. Mari yavo akanesa pambuya churu yakawandisa. Handiti ini handisi kuziziva nimwana wacho handisati ndamuviga. These people vakatanga kufamba. Ini handiko yakakura nyaya iyi maita hinhu zvakanaka. Because sometimes ndaitopedzisira takwa chief tichiedza kutsanangura kuti akazoita izvozvo ndiani. Ini baba umwana ndiri papi. Iye muzukuru aiwopo. He is the person who organized people. We were about 18 takaenda kuHarare. Each person achibhadharirwa $2 kusvika pacross, $3 kuenda kuHarare pa18 ipapo, $50 pandiro chikafu pambuya chihoro, tea hatina kumwa hedu, $50 chikafu, mari yekudzokesa. Inanobvisa kana sendi. I didn't know kuti vanhu vakasvika kudhara. Manzwa. Asi pavakasvika mbuya chihoro vakarohwa neana. Vakati kuvafirisi mainge inawa. I didn't know kuti ndo zvakaitika. Manzwa. Asiwo vakaratidza kuti ndakavengwa naimusha. Zvokuti vamwe vavana vakatozva vakati vavichenjera. Pandakabva ikoko mwana mumwe aingofuna kuti vamamuriraitei. Because pairatidza kunge ini ndaifanirwa kunge ndakafa. Manzwa. So kana kuine pfungwa dzekuti iwe muzukuru batana nasekuru vako vese tidzokere pane munhu anoprofita zvepamusoro kwete zvekutamba. Unozvinzwa titsvage chauraya sekuru wako apa yeti ini ndichiri mupenyu. We don't want to search this when somebody is sick or whatever. But today nhasi kana uine shungu iwewe sematsvagera makaita mari yekunosvika pambuya chihoro iyo ndava ndisiko handina kunzwa kuti chii chamakaprofitwa kuya iwewe you were there, you are the leader aititsvaga handidi kuzvinzwa. So today ndoda kuziva manje kuti zvawaititsvaga iwewe mushure muchiti mwana musavige mabva kwambuya chihoro. Ini sekuru womwana baba womwana ndisiko akakupa power you ndiani. You are right today you have brought these people to me but you have not brought these people to God. Do you understand me, Muzukuru? Alright, to be that is nothing to be or not to be is the question. Right, it's okay. I'm very pained. Kuti right one mese makawana mari iyoyo kutadza kurapisa Nyasha. Malaria. Of which in Zimbabwe muno they know malaria is a disaster. We've got a holiday you know define malaria. Alright. You want it today kuti mwana hachavigwa. For what sake? Mungandivhunziro here kuti chavakanga vachiita mwana waye hachavigwa. Mhosva yei? Right.
Anisoda kumaiswa kumberi. Kechipiri mira atakavhunza kuti ndemvunzo mini mutati yanda kuvhunza. Ndakanowana ane vhure mwana wangu pachipambu yachiurwana. Vhure pai. Zvikandi ivhura munoya ndareri. Vanhu vakatosvika kunava. Vakatonzouya inevhu. Vhure pai. Andinozoti rakabva kupi. Alright. Ina handisonyanya deep kune dzimwe nyaya dzine nekushaikwa kwanyasha. Andika. But the point here ndikangodzokera kumashure mbichana yandinoda kuti sekuru vandipindure ndiri kuonesa imimi. Anditika kuti mungopabata mupadzi kuti titopapfure. Right. Mambonzwa vachitsanangura kuti vakakazoya mahwindi vana vakazoungana ndikasvika vakadai vakandirova. Anditika vana havangokurovi. Mushoma muna baba 1 muna na baba vachirimo izvozvi tine vatatu. Anditika. Right. Panari baba vese vaiva ndovekurova vari 1. Right. Vanga vasiri vatatu vanga vakawanda. Anditika. Tine nhoroondo dzekumashure dzisina kuhwanzika dziri pachena dzatisine hedu nekupa nyika yeZimbabwe. Anditika idzodzo nhoroondo dzinotiga kuti vana vagare vaine hasha newe. Ndo dzatiri kuti ndakamira semuzukuru kekare. Ndapfara vataura mashoko ekuti mukatsvaga muprofita mukadai zvobuda pachena. Anditika right tichapfuurira mberi neshoko ravo ndatoritora ndaridzwa. Anditika toda kutaura nyaya yanyasha. Right. Tiri panyaya yanyasha inini ndakauya pachicherwa guva musi washaikwa sekuru wawanikwa mabhonzo asekuru nyasha. Imbutaura pavhu ndopandinoda kuziva. Right. Sekuru makariwana kupiwa muzukuru wangu sikunukai. Kumarondera ndakuona vatakanesa nyasha mumabhonzo chichi. Chibira yapedze todzoka kwamuri. Todzoka futi kune antu dawa kufunisa. Rega nditi dzimwe mhinduro I think muchadziwana. Asi rega nditi chinhu chokwadi chandingakuudza kuti chisina tsvete chisina kuwanda. Anditika imimi munotozviziva kuti kugara kwese kuti tasvika pakushaikwa kwanyasha. Anditika maitiro akaitika pakati apa ese achisanganisira imimi asina kujeka akawanda. Angari maitiro api. Mirai munzwi. Saka atinoda kuti kuti zvimwe zvisinei nekushaikwa kwanyasha. Right. Now nyasha ashaikwa akashaikwa ari mumaoko enyu imimi. Imimi makasimuka mukauya kumba kwa mbuya mukapopotera mbuya muchiti muri kuda mwana wenyu. But kumba kwa mbuya kusati kwasvika shoko rekuti nyasha ashaikwa. Inini ndimaiziva kuti nyasha ashaikwa mumba menyu but hamuna kuuya kuzotsvaga nyasha makauya kuzopopota. Iwe semuzukuru waikupi nguva iyoyo. Right. Nguva yandaikuda kuti iwe muzukuru ungadai wakaita shungu dzekutsvaga nyasha kwete inini. Right. Ungadai makasimudza foni makafonera inini musina kunotuka amai venyu uko. Muzukuru ndashaya sekuru wako. Anditika imi makandifonera here. Indwa kamuzukuru. Iwe chaizvo wakamboya here kwandiri kusekuru ndanzwa nyaya iyi. Anouya kuna sekuru ndiya. Chekutanga ndichokuti imi mukati dai wakatsvaga nyasha izifi makambondudza kuti nyasha ndamushaya. Auya kumba kwenyu nyasha mamushaya ndini hamuna kundiudza. Handiti matoona kuti I am assault with these people. Matozoona here kana muri mupurisa kana whatever it is. But kana makaitoa my investigation saying I'm very assault with this as the family. And ndakabva ndamozoona kuti pafamily ka nyasha akandirakidza vavengi zvokuti dzimba dzimwe dzevava ndichapinda kana kujara dzene because hakuna anoda kufadzwa. Nanasekuru vako ivavo kana vachikutuma izvozvo ka ina hamundiurayi. Sekuri atine vanhu otherwise munoparara mese. Mashoko iwayo sekuri amunotaura ndoatoka. Muri mudzimu here mi? Muri mudzimu here? Zvakasimba. Iwo mashoko enyu amunorasa mukana. Ndoanopa kuti vanhu vazotora ini musingaoni. Kongotaura semunhu. Saka ziro kwamasha uyu asi kwamashamvu here. Asi kwamashamvu. Ndiko kwamashamvu mega. Ndine kwamashamvu. Sekuri inzwa muzana ndokosa chinhu 1. Right. Chinhu chandinokumbira ende ndinoziva kuti makaenda kuchikoro. Makadzidza chaizvo kuti handifuni kuti mukangotange kuzongo wewe mwana iwe ndakatokuchengeta handiti mutoziva right muchigona chaizvo muchiziva chaizvo and you are very intelligent I know that very well why is it muchizongoona mashoko akaremara chete sekuru avakakosha naye sekuru kana nyasha achifa mafiro aya da kuti kutaure as long as nyasha achifa mafiro aya achitakati I do not respect anyone in Chuma family if you do not respect when mwana akafa ngeimbwa mukamuviga ungeimbwa mukashayiwa hanya mona kuti ndikuremekedzei muchifamba I do not respect him muri kufamba uyu makadya mari yekuenda kwambuya uku ninotoka about the man taurai zvemwana uyu watoti kuti akashayikwa mabhonzo amakanhunga kechipira makamaisa kupi makaudzani mwana wati wangu dhiya. Please, right. Nobody has got the right. Thank you very much. Andika sekuru mashapu tukumbira. Hapana mashoko. Ini msangotaura ineni. Hapana zvavanoita they've done something kumwana wangu vana. Kunosvika kwambuya chihoro uko. Ina ndiko inganga kambuya vaive.
pamusoro baba. Alright. Inasandaviga mwana wangu. Mwana ari mbokisi mbao. Vanhu vari kuenda kung'anga uko aiwa hamuna makasimuka nemi vachena uyu musanyepe kunge makasimuka imi mataka ndimi mafirwa ndimi mwana ashakwa mbamenyu mwana ndobva mafirwa imi muchimaneja rufu rwana wenyu hapana chandoona musanyepewo hapana chandinoona kutaurire munoudzawo ini hamuna chamunondiita kana ndikutaura ndagara panapa munotoita umburudza vamwesa murumbudza ini hapana chandoona sekuru ndozvandikutaurira ini hapana chandoona kung'anga ukumutsaka ima munonga muchipembera rimwe nenyacho ikwapo muchitanzivika mabhonzo mubva matogana 2 mofuna takazungaira tese makapusa ndo makapusisa makapusa makapusisa kwete isusu ndikutaurai vaita zvakanaka because ndakumbira nemutsawa mwari aiwa zvakanaka izvozvo chichinaka chiko ezvo makarongedza mabhonzo pamuchakata emunhu ndosaka ndauya kuti titaure nyaya iyi hondo haigadzirise ramangwana apa toda kugadzirisa zvakaitika neramangwana remhuri imimi ndimi mukuru right magadzirisiro enyu aiwa handisi kugadzirisa ndikuti ndikutokumbirawo kuti semwana kuti ngati ndingiri ndinoziva kuti pane zvine zvakakanganiswa zvakabhenda asi zvine zvichida kugadzirisa chuma pamusoro ini ndinoda kudzoka pamuri zviri kuitika zvese izvi chuma vakuru vachitsanangura ndakateereresa kati vari kudzosa futi blame pamuri kuti imimi ndimi munin'ina wangu mungadei makamira neni zvese zviri kuitika zvese izvi asi imimi hamuna kumira neni kubva paurwere hwemwana maisuduruka pakufa cheko pamabhonzo izvi nekupedzisira makaramba kuuya nemhaka yeimi muri kusuduruka pamukoma chero pakusvika paairohwa nevananzi hamuna kubata imi ndinoona semapfunzira muri kundiita ndinogona kunyatsosanangudza zvakaitika chaizvo pamusoro pemwana iyeyo kune zvese kufamba kuenda kupi kwese ndini ndakaita izvozvo kuti ndikwanise kuwana kusvika ndisvike pakuwana mwana kuti awanikwe chero chako ndini ndaitoita izvozvo ndinofunga kuti mhenda jamba ndisingadi kuti tizosvika pavengi vachitaura paya kuti akazonosvika kumunin'ina wacho kumunin'ina wangu chichi akauya achiburitsa mazwi ekutaura ndiri chikwambo chamakataura mushamenyi mukandishandisa mune zvakadai zvamusina kundibhadhara kusvika ndakazoti mwana tidzoke naye kwaamai tigone kunyatsonzwa ndosaka ndakaramba kuenda kuchipatara nokuti taiuti isina mukoma ipapo vanotozanya iyoyo saka taiopa kukurukura kuti tigone kunyatsoti chikwambo ichi kutotaura ichi tiwirirana haana kutaura chikwambo hapana munhu akafa hapana munhu akanga aripo iwe president pakataurwa paipai zvakataura mashambo kuti inini ndiri chikwambo inini sani ndasvikaka chikwambo ichi chataura kuti inini ndiri chikwambo chakatorwa kwagonzo ndakasenzeswa kurima gadheni ndakasenzeswa inini mombe mukaka mukadya ainongedzerwa ndibaba kunzi hauna kudya here mukaka iwe baba ndo vatakati nawo zvikanzi ndakadya zvikanzi hamuna primary gadheni zvikanzi gadheni takarima zvikanzi right inini ndichapedza rudzi rwese nepamusoro pekuti kwandakabva ndina kuita sei kubhadhara isusu sevana saka takanga takuti painzi mwana uyu malaria handichida malaria haionekwe nemaziso kana nachiremba vanototesta vobata malaria vorapa malaria but baba vakaya chiti mwana ichi imalaria isusu vatati kwete haisi malaria nokuti malaria inoonekwa kupi kuchipatara aitaura chikwambo akataura ndokuti chakatorwa nani chikwambo ichi chikwambo aitaura kuti chakatorwa nemi baba vapi aitaura baba ava kuti ndivo vakatora chikwambo kuna atezva vavo ndokwandakatorwa inini asi ndakanga ndashandiswa ndokwandaiendokwa ndashandiswa handina kubhadharwa saka ndichawe ndauya kuzokiriya musha mukasandigadzirisira inini amusha unopera ndo zvaitaura mukomana uti airwara uyu saka aitoti kana katita right aitongoita sei neutongogarwa hake achitotaura nyaya zviri nomawo zvisina kana dambudziko asi kana mhepo yauya otanga hake kuita sei kutaura handichimaona baba mamuchitaura muchiti iye akauya achiti ngozi pandiri akati ngozi ya inini ndoyakuudzai vana vaenda kumaprofita it was a pending word that manzwa
kune munhu anoona kana izvozvi vari open and they can fetch money and we go somewhere else. We still got to go somewhere else. Tichiripo kuti tinyatsotsvaga kuti either 6 or 7 madzisha aripo soseu manzwa mangwende ndishe wangu ZBC is busy kutibatsira kuya kuna Patricia Jacob vanani vana Ndunde, so they can help. They can help. Saka handikwanise kuapoindwa nemunhu pandinoda kuapoindwa naMwari. Kana mwana akauya achiti ingozi kana chika, munhu akarwara nepfungwa, hapana chiri matiri miri mukatora dhokota anoziva mapapu chichi, but they can be a virus. But malaria inobva yaita cerebra yekuti munhu anoita medi zvokuti kana zvaanotaura ende vakawanda vandakabatsira vachitoenda kuzvipatara vachitaura zvisina basa. Vamwe vairwara nenhemia muchaimo muchitakura nchiisa kuparira nyati kwachitongwiza, vamwe vachirwara nchinoisa kumarondera yokwachunaiwa vachingondenda kumaprofita ina handiende kumuprofita. Apa ndikuya mchidzoka kwamuri baba panyaya yemapfupa izvezvi kuri kunzi kuseri kwedzimba uku mapfupa ega pamusha panapa anonongwa atoripo izvezvi anonongwa savira ari pano sango anza aripo savira ari kunonga. Imimi sababa masanangura mukati ndimi muridzi wemwana ndimira kutongora muri kufungei nemapfupa kana achinga anongwa zvazvinoita inganda kuudza ichivanhu chedu mwana uyu ana amai hatikwanise kungobuda vana ati zvara havasi pane izvozvo manzwa imhusa yatiri kutopara kana vekwanhungu vakazviita vakazvinzwa. Asi zvisinei tinogona kuvatsanangurira muuyo wamaita sei wamaita zvakanakawo vanonzwisisa manzwaka. Handigoni kuzobata zvinhu izvo zvaamai vake vasipo, asi nekuda kuti takabvumirana naanhungu kuti aiwa sarwira uyu kana aripo munongotora nepolisi akati munongotora futi zvinhu zvacho muchingonokochedza sekukochedza kwamunoita sei kwamunoita, of which I was waiting for this guy kuti vasekuru ko nyaradzo iyi atingaite sei yemwana. It's now about 4-5 months amwedzi mungani nhasi ndi December kubva munana May ndofunga 8 months atopfuura. Hapana ari kuya achiti naye baba toita sei nyaradzo kana kuti ati mbofambai tinozvitsvaga kwava kutouya nenoise kwandiri handiti munyatsonzwa. I like that noise because hapana kwainoenda kuneni. But let me tell you lady, I've got a history of this family. They will never get me out of the way. I'm telling you. Baba, ndandikubvunza kuti sei musina kuyananisa pairohwa mukoma wenyu nevana uye sei musina kuzoya pakanonga mapfupa ekuisira pakurohwa kwamukoma andimanzwa pavatsanangudza vati ndakati kumunin'ina hande tinotaura tiri panze amai vangu vapenyu vanove ndivakabereka ini namukoma mumwe chete. Hataigona kusiya amai mumba tonokurukura isi tiri vaviri panze, asi ndakabvuma kubuda nawo mukoma panze ndobva tasvikogara. Ndokubva mukoma wanditi ndinoda kuti utore mwana uendese kuchipatara. Ndikati chimirai vakomana vabude titaure nyaya kuti mwana aende kuchipatara. Vakomana vachibuda mumba wamo mukoma vakange vatosumuka nehasha ndozva ndisingadi izvozvo. Anyway, it's all right. Mbombe tipedza kutsanangudza tsanangura munin'ina nekuti vakabva vasimuka kutanga kufamba kwenyu inini pandaramba ndakagara pasi vakasvika kurodhi. Mukomana iyewo kurwara ndiye akatevera kutanga kurodhi iko ndokusvika bata baba kuti adzoke navo pamba. Right, ndofunga ndopakazoteverawo mukomana ari